Zimbabwean man caught with $828 million worth of mutoriro meth in Australia. Achiperi mushe muri Zimbabwe pane mukomana anobatiwa aiwa anonzi Charumbira ari age 31 anoonekwa ane macages akati kuti ane value yema-millions ema-US dollars. Sarabenda mashoko abuda nyongwa panapa muno muzimu ainonimba subscribe like turn on the bell icon. Tipira nyora vachiti in a significant drug bust, a Zimbabwean man has been apprehended in Sydney for allegedly smuggling 900 kilograms of methamphetamine, commonly known as mutoriro, in Zimbabwe into Australia. The illicit haul, valued at an astonishing $828 million, marks a dramatic escalation in the international narcotics trade involving the drug that was wreaked havoc in Zimbabwe. The suspect, Michael Charumbira 31, was arrested at a property in Warwick Farm, Sydney, after an anonymous tip to crime stoppers led authorities to a shipping container at Port Botany. Futi dzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro aiwa this tragic event yaitika aiwa kuAustralia. Tiona mukomana eZimbabwean man anonzi Michael Charumbira age 31 achibatiwa aiwa nemacages akadai ane value inosvika $828 million paZimbabwe paairport angambopabuda sei, angambopapasa sei. Tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penhau iyi. Pindai comment section medu, musangano subscribe, like, turn on the